There is a trending photo rikutenderera panapa irikunzi Bona Mugabe ane new boyfriend. Nyaya iyo yanetsa ndaiona ichitenderera social media, but ndazondinetsa ndezvekutanga kuda kunyatsoongorora kuti saka kana iye achizobuditsa boyfriend anozoibuditsa ari kwaanga ari here ikoko. Zvozoita kuti ndizotanga kuda kunyatsoteera because event yanga ari ikoko event yekuti hatina basa nazvo stereki, saka tinyanyise kutarisa. So ndazoona kuti kwaitwa Miss Universe Zimbabwe chichi kwekwe ndo event yanga iri kwa akaenda iye Bona Mugabe namai vake ndo vakanoatenda that event iyoyo. So pakuno attendwa kwa event iyoyo vanhu vakawanda vakatorwa mufananidzo vana Bona Mugabe namai Mugabe nekuti mai Mugabe vanga vari judge ikoko. So ndopendazoongorora ndikana kuti aiwa vanhu vakawanda kavanga vakufarawo ndakumbotorwawo mafoto nana Bona nekuti mu lifetime yavo yese yana Bona hakuna munhu anga akambonyanya kuwana mukana wekuenda padhuze kunotorwa mifananidzo navo nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Munongoziva kuti baba vacho vanenge vanga vari strict, saka izvo zvokuzonzi ane new boyfriend yobva yangoibuditsa paevent uyo mukomana wanoita zvekutengesa mota uyo anomboshandirwa nanamai Titi uyo. I don't think so, but ameno muri Zimbabwe kuti muri kuionawo sei pamwe pose yacho mamiriro avakaita inoratidza kuti vari in love kana kuti ingori photo opportunity.